Ngiyalibingelela lonke egameni likaJesu Kristu. Amen. Ndendada kurowa nendeveni. Tinotenda Mwari makadisa ngano rekwedu. Amen. Ngiyalibingelela lonke. Tinotenda zvikuru tandina headmaster wangu pasvike paibhai vaizvitakasara nayo vakungobata mai vaitenga vakamutiwoyo haana nhasi. Tinotenda Mwari zvikuru nekuti wakatinakira mazuva ese eupenyu hwedu nekuti ndimwari vakanaka. Tinotenda zvikuru nekusangana matumba 2025 Mwari vatipe nyasha patinonzwa kuti Jesu achiparidzwa zvakanaka zvisina. Mwari vatikomborere vatipe zvakanaka. Tinoda kutenda neACM nevaAdventist Possibility Ministries. Amen. Muripera hama dzangu. Amen. Izvi ndakagona izvi. Aiwa aomba mudzidziso uko ndinogona. Tinoda kutenda Mwari zvikuru nehama dzakatoparidza kudhara mai Gwedede Shepherdess naElda Mushangwe naDeddy Pastor Rose. Tinotenda zvikuru. Ndinoita zvakanaka mai vasati vasvika form 3 neform 4 ndotichangwedzera. Saka takutorwa kunoelectronic necontinental drift. Aiwa munouya. Saka ndakazwa kuda kuti namama madhezi andaitodzidzisa iwayani mukomana akaakoko ivo basa zvakanaka maningi. Saka midhemaitano wako wageography uri kuclass 4 panenge yaitombosende mageography yachona potinohwa bhaibheri but karunako wakatisa bhaibheri nanhasi dai zvaibvira matese egeography maiuya nawo toaisa apa ndocharovera apa kuti zvakamira sei. Vozomavandudza kuti anomwana wakasika vachinongedzera izvozvo zvava zvakabvarwa zvese. Time yaNoah nezvazoitikawo ndozvazokonzeresa kudai. But however, we can still see God's beauty. Tinotenda Mwari, Mwari vatikomborere vatipe zvakanaka. Ndingarambe kuparidza zvisina kugara pamusoro papasta Mgodya. Chinhu chandaifarira maigumira hakusoka mudzidzisi. Saka pandati kusodusi basa rangu beri rakarire kustarta panonzi papivot nemugoalkeeper. Pasta wangu vari goalkeeper. Saka ndandiri goalkeeper scotch. Saka ndakatanga kuti pasta nyowe munhu akakufuridza kuti uri pagoalkeeper itochema unofanira kurwona kunosvika uko. Refa ibva protect. Saka ndakaudza mufana wangu ndikati mufana wangu chechi yakanaka bhatira zvinhu zvechezi. Saka ndakazoona aroora mwana wacho yanezistutu chea. Ndikati mufana ari kuzivawo akutedzera chechi yachona. Ndikati mufana ari kuzivawo akutazoenda kudenga. Ndikati mufana ari kuzivawo. Tinotenda chose. Angaine rukomba nehabheno mazuva ano taipiwa zvekudya taipiwa zvakanaka. Tinotenda. Tikabvura kuna Exodus chapter 25 verse ya 8. Exodus 25 verse ya 8. Verse 8. Right. Ngavandiitire nzvimbo tsvene kuti ndigare pakati pavo. Verse 9. Verse 9. Sezvandichakuratidza zvose, iwo mufananidzo wetabhenekeri nomufananidzo wenhumbi dzayo dzose, munofanira kuita saizvozvo. Tinotenda zvikuru Mwari vakomborere kurekwa kushoko ravo. Saka tiri kutora mukana uno kuti tidzidze pamusoro pebhuku raMwari. Takateerera tese. Mwari wobva atikomborera tobva taenda kunodya. Kana uri guest haunopiwa zvekudya. Saka tikutaura pamusoro pedoctrine number 3 rinonzi doctrine of salvation. Asi tichada kuzonyanya tiri pafundamental belief number 8
inoti great controversy. Saka Mwari vakarongera, Mwari havagoni kutsanangurika. Mawedzi ekutsanangura Mwari anogona kupera, masuperlatives anogona kupera, totadza kutsanangura Mwari. But Mwari vanobva from eternity past to eternity futi atisagoni kutsanangura. Saka hatigoni kunyatsotsanangura pamusoro paMwari. Rimwe gore takambodya Kenya mukati menyika yeZimbabwe because kwakaita nzara. Saka nzara yaroorwa, vanotungamirira nyika, ndobva kuti vanhu vanoonda, vanhu vanofa, ndobva vauya nepurani yekuti panotorwa Kenya. Vamwe vakambotanga vachiti haite, vati tese takazotanga kurova Kenya because nzara yanga iripo. But Mwari vanoshamisa, vakaita plan of salvation. Enen kana achinyora anoti it was not enough thought. Lucifer wacho asati atasa, pfungwa yekutadza isati yapinda maari, Mwari vakaruka zano reruponeso vachiti pada zvachaita pamberi zvichasiya munhu mukati mechitema. Mwari ndobva waruka plan of salvation. Mwari vakanakisa. Saka ndobva yarukwa, ndobva yasendekwa, ndobva kwagara taini yatisingazivi. But Mwari pakazosvika nguva yekufaida kuzosika. But kudenga taapana Revelation 12 manje verse 7. Revelation 12 verse 7. Zvino kurwa kwakavapo kudenga. Mikaeri navatumwa vake vakarwa neshato. Shato ikarwa ina vatumwa vayo. Vakasakunda nenzvimbo yavo haina kuzowanikwa kudenga. Zvino shato huru yakakandirwa pasi, iyo nyoka yekare inonzi Dhiabhorosi naSatani munyengeri wenyika yose, yakakandirwa panyika, navatumwa vayo vakakandirwa pasi pamwe chete nayo. Tinotenda. Saka John ndiye akunyora manje, ari kuti kudenga kwakazova nehondo, great controversy pakati paJesu naSatani. Andobva yatiriridza kutosvika Lucifer akunzi Satani nendozi dzake vakundwa, ndobva washairwa pekugara, kwakukadzwa pano pasi. Saka hondo yakatanga kudenga nanhasi ichiri kurwiwa. Saka chinhu chinokosha paupenyu kuziva zvikuitika. Uchaziva neGreek Town tiri kubhora, vamwe ngoti kana toroini kabuda wotongotora unokanda wobva kuti nareva haisini opposition yopiwa isusu. Tisaitoziva chekutanga taitanga tabvuga kuti ref position ndeipi toti ndei tochitirowa. Saka mugreat controversy ukasaziva position unogona kurwa upenyu hwese uchifunga kuti urwa kuna Mwari vatiri kuna Satani. Because pakaita controversy mudenga ndobva parwiwa masickness brings akanetsekana, vamwe vakavhiringidza vachitendi God, kune vakaramba vakamira pana Mwari vakanamata Mwari mumweya nemuzvokwadi. But question yobva yatiyo, kuseko kwakarwiwa kudenga. Why fight yakatanga kudenga? Zvikatipokatesa. Saka why vanhu vakabhorwa kudenga kwakarwiwa. Mwari ari kubva kusingaperi achienda kusingaperi, ende ari kunetsana necreated being. Chii chakaitika? Totereke kuna Thessalonians. Tiende kuna Thessalonians, 2 Thessalonians 2 verse 7. 2 Thessalonians 2 verse 7. 2 verse 7. Nokuti chakavanzika chokusarurama chobate basa racho, asi zvichaitwa bedzi kusvikira iye unodzivisa. Zvamadzika pana Timothy 3 verse 16. 1 Timothy 3 verse 16. Hakuna ungaramba kuti chakavanzika chokunamata chikuru kwazvo, chokuti iye wakaratidzwa panyama, wakaruramiswa pamweya, wakaonekwa navatumwa, wakaparidzwa pakati pavahedheni, wakatendwa panyika, wakakwidzwa mukubwinya. Tinotenda. Saka vanhu vanoenda kutsanangura achiti
hatigone kutsanangura kuti chitema chakatanga sei. It is a mystery. Rimwe zuva tasakagara nemunzvina fundo ndobva abvunzwa zvikanditsanangura kuti mystery zvinorevei. Zvandikatogona kutsanangura wezvekuti mystery it ceases to be a mystery. Saka mystery of iniquity yakatanga kudenga but hatigone kutsanangura. But however, First Timothy 3 verse 16, Mwari vakabva vaita counter attack ndobva vaine mystery of godliness. Iye Jesu anga ari Mwari akava munhu. Zvikanzi humanity, divinity and humanity were clasped together. They were mysteriously combined. Iye Mwari ari Mwari akave munhu. Ndobva vaita ma-two natures. So kana takuverenga John 3 verse 16, even for God so loved the world that he gave his own so much. So he loved the world so. Ukona pesi wakaso kadhati kanobva kauya. Iye anga ari Mwari ndobva asiya umwari kwakuzvarwa munhu ndobva piwa resipi yeutsinye naSatani. Zvese ndibva zvaitwa pana Jesu akasvipirwa akarohwa munhu akaita ati aircraft kwakugadzira korona yemibva kwakuisa musoro kwakurova kwakurova nepama zvese but Jesu akanamata akati Mwari varegererei havana zvavanoziva. So love yacho nekudzi he loved the world so much. But Mwari vakuita zvese izvi vasina chitema kuti munhu ane chitema chibve. Saka mystery of iniquity yakarohwa counter attack nemystery of godliness. Saka chitenwiwa pfungwa yaSatani kaunti yaLucifer akazoita kamusatani ndeyekuti iyo it's impossible kuti munhu waMwari ararame achiteedzera mutemo waMwari. Hazvigoneke, zvinogozha, zvinorwadza, zvinodhuva. Saka ndobva aparidza kudenga. Chetatu ndobva tagona kutenda kuna Satani kuti zvedi you cannot live a righteous life before God. After all, tiri intelligent beings, we must live zvatinoda. Ndobva sini yapinda. But Mwari nemhaka yerudo vakada munhu wavo because Mwari vakuine maoptions ekukiriyeta futi kumwe munhu. But vakati kwete, iye watadza tinofamba naye. Saka Mwari vakanaka vane rudo. Saka Mwari ndobva vauya ivo kuzoprova kuti it's possible kuti munhu ararame achida Mwari. Therefore Jesu akauya ndobva azvarwa semunhu. Dhiabhori akaita zvese zvaanogona because dhiabhori ainzwisisa nyaya yesalvation. Akaitangira kuIjipita akati vakomana ngatirove zvipanda zvese zvife because kuchazozvarwa mwanakomana. Ndobva zvaramba. Time yaMaria takumagospels ndobva aita kuti the same thing but zvinonzi izvo the plan of salvation was laid too deep. Saka Mwari vanoda chii? Saka dhiabhori pfungwa yake ichiri kusapotwa nanhasi yekuti hazvigone kuti munhu ararame upenyu hwakachena pamberi paMwari. That's why Mwari achiparidza aine rakataurwa riya rinotanga naG richipera naNd. Saka that's tine vanhu vari muchechi but vachinetsekana nezviri. Tiri kungotaura poindi yekuti iyo zvechokwadi it's impossible kuraramira Kristu tisina zviri. But Kristu ari kuti iye it's very possible kuraramira Kristu tisina zviri. Saka character yaMwari ndo iri pasenda pegreat controversy. Ma-10 commandments ndo ari pasenda yegreat controversy. But kwese nevhatical pastor sei muchiti ma-10 commandments takaona kapana Exodus kokudenga anga ari kuti kusadaro kapasa. Regai tione. Saka great controversy yakasimba. Patriarchs and prophets and selected message. Right. Selected messages, book 1, page 220. The law of God existed before man was created. It was adapted to the condition of holy beings
Even angels were governed by it. After the fall, the principle of righteousness were unchanged. Nothing was taken from the law, not one of its holy precepts could be improved. And as it has existed from all eternity, so will it continue to exist through the endless ages of eternity. Saka pakunzi mutemo waMwari, ma10 commandments, they stretch from eternity past kusvika kwatisingazivi. Saka pakunzi naMwari paya, chivakai nzvimbo tsvene dzigare pakati penyu. Mwari akunza plan of salvation yakarukwa nyika isati yavambwa, yakarukwa Lucifer asati asikwa, ndo yakunzwa naMwari because paita problem. Saka ena ari kunyora selected messages book 1 page 220 achiti aiwa mutemo iwoyu unostreta kubva kwatisingazive kuenda futi kwatisingazive ende haufe wakachinzwa naMwari. Hapana panozonzi naMwari ngatigadzirisei kuti munhu apone. Unogoramba wakadaro. Chinobva kuti mutemo waMwari hauchinjike. Kurembera kwaJesu pamuchinjikwa, dai waichinjikwa Mwari vaigona ngonzega ichinje ipapo patadza munhu, but zvinoramba zvakadaro. Saka Mwari ane nyasha dzinotyisa, but zvese izvi akazviita kuti munhu apone, chitema chibve mukati make. Saka pagreat controversy tina Mwari ari kurwa naSatani, therefore tine mabhuru mairi ari kurwa. Saka pamabhuru mairi ari kurwa aya tofanira kuita masupporters magroups zvakare, gurupu raMwari negrupu raSatani. But kana usina kupenyerwa unogona kuona zvisiri. Handi yemukati merodi mune mabhazi akawanda hauwapedzi, ana Chigubhu, ana Inde Africa, ana CAG neakawandisa ese, but mabhazi ingori tuche. Kune private nepublic. Mazita hana basa, ana Mugozwa Logistics, ana Chigubhu no profit, i2 public neprivate. Saka ndozviri mukati menyika. Mugreat controversy muna Jesu, muna Satani. Mazita hana basa, ministry haina basa, ziva kuti tiri paini papapa. Saka pamuda kurwa wakasvinura, pamuda kutanga waona woziva kuti hausi offside here, kuna wakacelebrate vachisiona here nakuti vanhu vakumwabvisa hembe vakamhanya vakaita zvese zvavakaita, vamwe vakanotora maselfi iri offside. Saka musalvation murume anonzi Jesu ndiye pivot watora. Because yakapasa taakutaura tiri kwedu kuya kuti vakomana timu yatiri kutamba nayo yakaoma, takuda double pivot. Saka Jesu ndiye pivot yesalvation. Ukaona Jesu sina kumuona hazvina kumira zvakanaka. Ukaona kuti Jesu akavharidzirwa ari eclipse hapasi right, Jesu ndiye anofanira kuenda pamberi ari pivot achiita salvation kwese, achiona maangles ese. Saka dhiabhori anozviziva kuti kana munhu abvisirwa Kristu togona kumukunda, asi kana aina Kristu hatimukundi. So kana tagara pana Jesu hatigone kukundwa, asi tikabva pana Jesu maziso edu anofanira kuramba ari pana Jesu. Even tikabaiwa, even tikagumburwa, even tikafirwa, we must have our eyes riveted on Jesus because ari kuuya. That's why muimbo yopeda akati, come we that love the Lord and let our joys be known. Join in the song with sweet accord. Join in the song with sweet accord. And that's why from the throne, the throne. Saka yesalvation inoda kuti munhu waMwari agare pasi wobva aiverenga, but paanoiverenga anofanira kuiverenga aine context yaJesu, kuti Jesu kana atongobviswa hatisina zvatiinazvo. Saka kana Jesu aripo taakurarama. Saka izvozvi mapisani mationa notiye nzira yake iri mukati mesanctuary. Saka which means chinhu chese chatinoita tofanira kunopruvha mukati mesanctuary, because takapirwa kopi isati nefotokopi pano pasi. The great original iri kudenga, nyangwe pano pasi vanhu vakachinja, ii great original haichinji. Sabata mukati ayo rapa sande renyu rapa sande, but great original richingori pasatani.
saka ndopatinoita reference point yedu nekuti Mwari anouya, but asati auya anoshandisa upenyu hwedu hwounanganidza nemutemo wake. But Bhaibheri rinoti iro, kana muchindida kunoti tinotanga kuda Mwari mozochengeta mitemo yaMwari, because kune mamemba ari kuchengeta mitemo yaMwari but vasingadi Mwari. Umwe akaona victim yeumwe munhu akanzi akapfuura nekorido yanga ine HIV, ndobva aratidzwa akati, varume hama, zvandaona ini handichakona ndakadzokera uku. But kaona solution anodzokera because haasi kuda Mwari, ari kutya. Umwe akaona mbavha ichirohwa yakwatuka mhino, ropa rakudzutuka, akati zveni handichaba futi because akaona kudziya nekuitwa kwembavha. Asi vari kuita zvakanaka because vanoda Mwari ivava vaKristu. The desire to do good mavari ndio inovapusha kuti vade Mwari. So if you love me, keep my commandments. Saka chinhu chinotanga kuda Mwari. Tinomuda because ane zvikuru zvatisingagone kutsanangura zvakaita iye Mwari, zvakaita isusu. Therefore tinoda tichiresponda kwaari. Ndolevel of education. Patakakura tatakanzi endai munodzidza mukugara zvakanaka. Takazozvona mari mwedzi routayo handizvo. Purpose yeeducation kuziva Mwari. Kana tamuziva manje tozotsvaga basa rekusenza kuti tidye takamirira kuya kwake kwechipiri, tipfeke takamirira kuya kwake kwechipiri. Hatidzidze kuti tibvinge vanhu velinguistics, tinodzidza kuti tigone kutsanangura zvakajeka uye zviri nyore kunzwisisa pamusoro paKristu kunaka kwake. Saka Lucifer, Satani akaita zvinoshamisa zvekutomboti masinless beings akabhiridhiswa ndobva abhilivha kuti zvedu muchida rightly, but vakazoona kuti handizvo patiti wasikuleta. But patiri Kristu wakaruka eplan inoshamisa. Saka ndeti for eternity achanga aine maprince mukati memaoko ake ezvipikiri kuti akaroverwa nemhaka yedu, akakuwara auya kushamwari dzake. Saka Mwari iyeyu ndiye ari kuparidzwa kuti kana tamuda Jesu apedyo ipi tienda kumusha. So Mwari dai vatibatsira tipedzere pfungwa pacho pakanaka ipapo, pane muto ipapo, kumwe kwese tingaende, but Kristu ari kuuya. That's why taita vhiki rese kuti riparidzwe, maembozi ese achirohwa kuti munhu waMwari paanodzokera kumba adzokere aright, azvivheka. Chiri kudiwa kuti chitema chibve pandiri chiende pana Jesu, but izvozvo ndega handigone kuzviita. Ndogona kubheja kuti pastor handichaba futi ndaregera nhasi, but patingopera 10 minutes ndienda bafuti. But Kristu akapinda mukati mepfungwa, wobva paitwa inonzi mind transplant. Yangu mind yobviswa yoraswa, mind yaKristu yopinda mandiri, tikaona chipanera chiri chega pasina vanhu, munoona chiripo. Pakasiwa musikana nemadzimai pasina munhu, munoona kuti aripo, ari right because Kristu ndiye akutonga. Zvazviri mandiri zveumunhu zvakabviswa, Kristu ndobva apinda, ndobva agara mandiri. So kana ndotarira ndotarisa saKristu, kana ndofunga ndofunga saKristu, kana ndofamba ndofamba saKristu, kana ndoparidza ndoparidza saKristu, kana ndodya ndodya saKristu, kana ndaakudhiraivha murodi ndodhiraivha saKristu handituke. Vamwanya kwacho kukemba ingodira mabharishiti kashe muedita zvabva nekuti pakofaiwa munhu waMwari tinomisira mhasa dzofura muhedheni paana akasangana neshoko akapinduka. Saka plan of salvation madikanwa idi kune musoro wakanaka webhiula, hatigoni kuutsanangura, hanzi kune kuti vagarirepo, hanzi kana ndafuka nemusha iwoyo ndinobva ndachema. Saka kureba kwenguva handi kwekuti ndibhozora mafea aya ndaimbogezana nekumugodi yapasta paya paya, but hakugoshandiswa kanosika seti skin, but hazvirevo kuti kana ndageza neseti skin ndaakufamba vachiyeuta inzwai aiwa euta ngawazokunhuwirira kwaJesu Kristu. Nekuti ndiye muvambi nemukwanisa wokutenda kwedu. He is the author and the finisher of our faith. Saka Mwari pane chinhu hwani chavasara kuti vachiita, ndokudzika kwavo vachitora vanhu vese vakada Jesu takuenda kumusha. Saka nguva iri kureba
munhu waMwari aone Jesu patumwanyura project haana basa naJesu. Anongofunga iprofit, anongofunga zvemari chete, zvimwe zvese kwete. Umwe ari kusineya izina ari muchechi, Kristu haana. But Jesu ari kuti 2025 cabinet ngatione murume weKalvari akarembedzwa nyika yese ichiona, uye zvakare macharacters edu ove molded after the divine similitude. Nekuti kana Jesu akuuya akuya kuzotora character yake yaitwa reproduce nevanhu vake. Saka tine basa rekuita rekuti tigone tihwine kuti kana Kristu auya idi anofara. Asi tikatorwa nenyika nyika inogona kutora. Asi vanoda Mwari vachiramba vakatarisa pana Mwari vachifamba vachiita sei. Ndakaona mujaramira achinyora pamusoro paJesu, anobva atiye Kristu handichasiya, anotiye even though I have been twice disappointed, but ndicharamba takamira. Ndibva ndanetseka noti komudhara ari kuti twice sei. Indangofunga 1844 mudhara anga ati 1843 ndobva zvaramba, ndobva ambosiyana nazvo. Vamwe ndobva waweka futi pakati not 1843 it's 1844 ndobva adisappointwa futi vari kuti haasiye Kristu. Vari kune vazhinji vanokasika kudisappointwa. Vote of thanks icharohwa. Iye akauya nehuni pano, zita rake robva rasiyiwa naErija, wobva atobvumbuka akusiya Kristu. Umwe akaudzawo resipi ikabikwa, magesi akafara, wobva azotadza kutendwa, wobva asiyana nazvo. Umwe wemotokari yake anotora maigedeni, ndobva yatadza kutaura, kwotaurwa imwe isiriyo, wobva abatikana. Saka chiri kudiwa adikanwa hama, basa radhiabhorosi kusitadza makarekta evanhu nekuona kuti ndingamubvise sei pana Kristu. Saka anoyesostadza and is very patient. Anoziva kuti mukuru ava mupfugamana zvekuimbisa, saka ukamubvisa ipapapa wamugona. Zita rake riripo paprogram robva rangodzurwa kwapinda munhu, mupfugama wobva afuta, apa agara akafuta. Saka tofanira kungwarira. Muvengi anotitsvaga pamaweakest points edu. That's why mugadheni akaziva kuti kuna Adamu ndogona kukuwara, ndobva aenda kuna Eve, asi ndobva asvika futi. Saka tese tine macharacters edu, tine maweak points edu, but tinofanira kugara tiri pana Jesu. The moment tiri pana Kristu we are saved, but the moment we take our eyes from Jesus we are not saved. But tine chinhu chinonzi sanctuary. Mwari ari kuti ngatinodei space yemusanctuary hatingaipedzi. Masinzi ari patiri ngatiatransferi ese, ngatiabvisei ese toisa pana Jesu, toabvisa ese toisa pana Jesu. That's why John rimwe zuva achibhabhatidza anoti behold the Lamb of God who takes away the sin of the world. Zvitema zvikaramba zviri pandiri idisaster, but zvikaenda pana Jesu igood news, because Mwari vakaisa sanctuary message yekuti zvitema zvibve patiri tigone kuzopona. Vanetsana neupofu vachanopinda mukati memagambara edenga nemhaka yesanctuary. Vanetsikana nekuba through the sanctuary message vachanopinda mudenga. Vadhuruiwa nemakuhwa vari kutonisa vanhu kana vakaenda kuna Jesu vakatransfera zvivi zvese, idi vachaenda. But vanoda basa rekutenda kuna Mwari. Sanctuary iripo, zvese zviripo, lavha iripo, out of bank sacrifice iripo, chingwa chiripo, mwenje uripo, incense iripo, zvese zviripo. Pakashayikwa willingness, mutadzi aisa nezvitema zvake. Even the same today. Jesu aripo, zvese akaita akapedza, but mutadzi akatadza kuenda kuna Jesu ide haponeswe. Nekuti Mwari under sense of love havashandise force. Havana komando inorova vanhu kupindukai, havana ngiro dzinobhura vanhu kupindukai. Vanoshandisa chido. Vese vanoda vakamugamuchira vachapiwa simba rekuti vanakomana vaMwari. Saka Mwari chaanongoita, paridzai uyai kuna Jesu, paridzai uyai kuna Jesu. Haana force but ane rudo, anotikwezva nerudo. Etarika kuti omwoyo yakaoma. Saka nawo mamai vanhu pasa ndikuona dzikurewa idzi ndikati ho vanhu tumedzi
dhuku iri vanhu hapane zvakaita murume wangu akatorwa atorwa teke haina kubata nyaya zvakanaka saka handiri kugara zvangu zvandasiya ikagadzirika iyoyi murume wangu akadzoka iri kutekidowe mahinesi ndinoita vanzi mbonditetai ndikati kobva 123 ndikati kwavarova zita kana kusisa Sarinokuhura lese rakapa wakababa kumuru vachinyatoroa ndivandinotaa kuti imwe number 1 ndobva varoa but vari kutiwo murume wangu akatorwa pasi zvanzi pastor, you know how it is, your husband, your one and only, but akatorwa saka zvikagadziriswa zvichadzoka saka paplan of salvation kune vanhu vakaita mamistakes ari great and great vanhu vakazouya kuna jesu including iyeye akatora murume wemunhu anogona kusangana nechadzera chekunaka kwajesu wobva ada jesu wosiyana nemurume uya vanhu uya agumbuka kwekupedzisera saka nekugumbuka kwake nekurodzwa kwake denga anorishaya saka hazvidi chiramo toda kudzokera izvi zvakadidzokera ichamuziya negokipa kwendiyaa kugiritawo akati kokarwoko patakadzokera kumugeo right handichataura kuti ari pasi saka kana taona jesu taakubvunza manje kuti what shall separate me from the love of God? What shall separate me? Kuwanobvabvunza zvinhu zvese zvatinoziva nezvatisingazive wotipa zvinhu izvi zvese we are more than conquerors. Saka handifaniri kubva pana kristu nekufirwa. After all, Tuesday kwandiri is a special day. Last year tiri pacamp meeting yekwachikuku vamwe elda vedu vakatekerwa nambuya ndovandara vadhudhubai rinonzi nexus rakasvika panapa ichinovavika pandiri pakati pekuviga ndakangoona kameseji ndikati hanoti azokatarisa gare gare zvandinotika mukameseji ndivandazitaurisa zvakanaka zvikaza kunova kunokumira mushe baba vadonha vovadonha vakana vadonha vachamuka ndivandazorofona zvikanzikati chizva zvavakambodonha vakatira basa vari kutemeka katungoziva endei panext door mubvunza ari kutozonda pakashata nepanoshatei munzai ndobva ndabva ikoko mai ndakudzokerisai ndakufamba ndirazi spidi yandikufamba naye sehwaiti ndikapukupuka zvinhu dzakavhiringidzika nezvakaitika saka ndandive lolo ndobva ndabva kuma inexus apaidoweka ndobva ndabva kuma 140 kwakuenda kuma100 pandabva kusaukerisai zvandabva mapoza anyanyisa iri mandamira ngati meseji inofanira kunge iriyo unodaidzwa ndaa nematafuti ngati hano zvakanaka vatatoibva meeting Tuesday kwakunoita rufu hafanira kubvisa vanhu pamberi pamwana number 1 and ndifanira kudzidza kusachema sevahedheni hafanira kubvisa hembe uchichema nekuita masiri nemadziwa kwese madirektions ese kungoda kudhirowa kambasi kana atlasi yeafrica aiwa zvinhu zvinoitika so ndakadzidza chinhu 1 kuti ndogona kufa ndogona kufirwa ende vanhu vazhinji hamene zvavanoita parufu vanobvaita kuti vakawanda wanda ii ndichingosvika besi ndakabva ndatinomwe mufana wanonzi owen tikati ngataure newe moonlight kuti shamwari kana takubva chiumbisa takananga janja ngativaima 130 140 vatasiya vanhu vese vakasvika kosvikira tomunza vanda kuta twandativatiwa zvatopera saka rufu ndakaruverenga mudzeuke asi ndakabviri pakanzipo to a Christian death is but a small matter. Takaivhara peji yacho vandabvenda kumi small matter saka ndozviripo because ndikadonha ndiri panapa ndichiparidza if I drop dead maigwenere mafia moparidza but mufuno yajesu ndomukira ndiri panoita kutora imwe point zonzaya zvina point zvakapera takuenda kumapoint esalvation amen. Saka mwari ngavatibatsire tisabve pana kristu nekuti uyu kuti mukomana atorwa aiwa ramori pana kristu anogona kuudza umwe ipi ndakasazouya tienda kumusha wakanaka webhuma ipi ndakaita kuti urambwe uya ari pano chete vaya vakataura rambira pana jesu nekuti kudenga hakupinzwe nevakagumbutswa stereki asi kunopinzwa nevakamira pana jesu even though vakagumbutswa. Saka plan of salvation iri kuti vadikanwa nyika inovava asi rambirai pana jesu
zvinhu zvinomuka zvakaita manyama amiri nerongo, but let us remain takabata pana Kristu, zvinhu zvinotipambira. We are safety pana Kristu. Saka hatifaniri kunyamborwadziwa zvakanyanya. Panobva kuzondeti ngatirambe tiri pana Jesu. Sanctuary tiri kuti ngatiinodei, but isusu ngativerengei zvaJesu, ngatiimbei zvaJesu, ngatitaurei zvaJesu, ngatipatisipetei. Kune chinhu chinonzi overweight, chinopedzwa neexercise. Even kuchikristu kune vanhu vane overweight, iyi yemapuwe, haagone kufamba kuenda kusmoke, ari kuremerwa nemapuwe, umwe ari kuremerwa neupupu, akapfuura nepalaini so achifamba kuona dhezi zvatoipa saka munhu wacho aekupi. Asi tikaita maexercise, maspiritual exercises, tichiverenga shoko raMwari, mweya wachiprofita, uye tichivona silabhasi yaMwari iri Kristu anouya wotitora. Saka isemisi kuti Mwari vakazvifambisa sei kuti wari Mwari wove munhu, munhu ane upenyu, anoita zvese, but Kristu vakaramba vakamira dakara vakadedzera kuti is finished. Saka vakufunga kwababa vangu kune nzvimbo zhinji dzekugara. Kana ndaenda ndapedza ndichadzokazve ndokutorai kuti pandiri nemugovapo. What a great day. Kristu paachauya, patikapinda musha wakanaka, ndopataziva kuti tinobhadhara izvi. Dai Mwari vatibatsira vatikomborei. Ndakadzokera kumashure atangi. Saka ndinofanira nekumbira kuti 10 commandments dzinobva from eternity past, hadzina kutanga pagomo reSinai, dzagara dziripo, ndodzakakumbura dhiabhori, ndodzinomufendesa, haadi kunzwa nezvazvo. So isusu ngatirambe tiri pana Kristu Jesu, toparidza, torarama, chiKristu kurarama. After all, chiKristu practical subject. Tinorova theory, tozoenda kumba. Izvo tiri kurodza theory, torodza theory. Dhiabhori anenge akati zii, haamboudza girlfriend pana zviite, wazopa kukuya nezveuko, robva razouya manje, rakapota maimwana, uye dziripo, nenzara yakaita kurema kudai, nesimai yadhiabhori iripo, zvakati dzvi, momirere euta, mama momira iwe, kapefyumu kanokosodza neutsvene, asi hwechii. Kana wamira ipapo zati aiwa taapanzvimbo. Saka kana tiri pagute tinohwina, but kana wa1 ndopakaita. Saka tinoda kuramba tiina Mwari nekungwara ubva kuti ine ndoziva maweak point angu, rega ndigare ndabva imomo, ndigare ndabva tisabate pena ndinoraisa timu. Wandira kwakanaka, kumwe kwese kunonyuka. Saka sanctuary hatina chimwe chinhu chatakapiwa naMwari besides sanctuary, plan of salvation, ndo soteriology. Tichazviziva here. Saka panobuda munhu anonyatsoona zvekuona chaizvo chaizvo. Matambudziko ratinoita magara tiri kwedu kuuya, tinogona kuona zvakawanda. Takaenda kumabvunza neumwe, uye mudhara uyu haasi kuona gomba here riri papa, but kana taakuno sei tiri kuona gomba resalvation. Kwese apo kapo ndopekumira pana Jesu. Then tangodaro tabva tapona. Saka dhiabhorosi ari mukati mebasa, but tsika yake anotimidzira. Hauyi ari iye, anongorodha munhu wobva aendesa, worodha munhu wobva aendesa. Vanhu vakakomborerwa, vanoti nyangwe zvaoma, nyangwe zvavava, nyangwe zvaita sei, they will remain pana Jesu, because pakupedzesera tichazofara. But maybe 24:13 inoti uyo anotsungirira kusvika pakuguma achaponeswa. Kune ngwere dzakaitisa dziri pano dzakakuunika dzikaenda. Kune vakaparidza vaigamba purupeti yatona vakakuunika vakaenda. Kune vairova munamato zvokuti waitanga kutonzoziva kuti kuva Mwari ari padhuze nezi kuti mutsvaga kudai. Vanhu vakazosiwa namukoma vaya ndobva wasiya chechi kudenga vanenge vasiya. But vakadonha vakamuka, Kristu paanouya tinenge tina tiri mumasabata tichifara. Vetaringa kutatinetsa ndinozi mitikatona transparent kutarisa kudai unozoona Jesu ari handei so kutozodedzwa kudai wamugodzwa siyana nako taakuenda kwakadai vakomana tichafara. Zvinanzi not his supper, uye first new year.
Jesu anokucheki nyoka. Patafara tiripo ine nanoti iye takafunga zvinhu zvakatirwadza tamukati medenga kuti tizvitaure zvanzi patikomberi kuti glory to God. Mwari vatibatsira. Tamboya pakemiti yakarongwa takaona mabhana ari pano izviri stage yachona tinobva kuti yapemiti tationa kuti pane difference pakemiti yemusangano matatu ine ikemiti because stage yachona ini elevated uchinyasoona vanhu so Mwari vatibatsira vatikomborera. Saka Kristu anongoti vanangu honai plan of salvation yatakaruka hongu tiri vatadzi hongu takazorwa kusingaite but plan inotisvitsa kunoita. Jesu anoti zvitema zvese hazvo ngazviende paari gwayana raMwari isu saka tiri clean kusvika mukati mezvigoteretreni. And remember in 44 till to death ari kuofficiata judgment ichirova hanzi kuna Kristu ichanyanya kunetsa mama ichanyanya kunetsa sei chekuti vanhu havachadi zvavo vanobva vavhiringidzika kusvika kuti munhu ane PhD anonyora guva rekumba kwavo kuti RIP haina unodzima mukana kana kunorasa PhD yako. Mwari ngavatibatsire tofanira kuima Kristu pese nguva dzese. We must be Christians. Kwete kuti dzimwe nguva muchinda akataura kuti pakanji tichidya paSabata tukanzava presha yakarwa nezuro yanga yakaoma hanzi dai ndisina kuita dai ndakada kuita zvikikirisuka ndaitadza kuya kuti asi topedza ndibva palesini yemasikati hama yeudhekaranga apa nanga yeugadzika basa kune zvanhu vakutya vakufundira. Saka vadikanwa hama, we are Christians through and through. Tichinyora zamanishoni tiri maKristu, tichisakura munda wechibage tiri maKristu, tiri mukiwi weparafini yefuel tiri maKristu, tiri mundege takananga taZakistan we are Christians, tiri pacandle meeting tiri parufu pese we must be Christians. Tichifema plan of salvation, tichiudza vamwe nemuromo kuti Jesu akanaka, tichiparidzira vamwe nekarekta kuti Jesu akanaka. Idzi dzimba dzedu kadzinani kana usvika kumbaira unobvisa kalenda iya yakanzi tibhone chibuku rozi yakonflict uri kunamata kuti hama dzako dzisiye doro patumba meni makanzi tibho nechibuku tisheti yakanzi you make us obey pazvo kuti mwari wakusara kudenga ivaine bamukuru kwasiye doro aishi iwe kurava maketiki zvachona tanga uta reform iwewe. Let reform start with me. Panda kuzofamba vanhu vozoiona reform iyoyo zoita zvakanaka. Kristu haasi kutarisa kuti munhu akaipa sei, ari kuti kana dai taigona kuita competition nekutsvaga munhu anosemesa pazvivi kukunda vese iyeye Jesu ari kumuda kunyange zvakachuka Kristu ari kumuziya. Saka hapana munhu ari kuti ari beyond repair, munhu wese ari kuti auye pana Jesu. Saka chiri kudiwa kuona pana Jesu ndo standard. Kwete munhu anogona nhasi nemangwana patodori. Kune vanhu vaigorema kuti Kristu but vakuremera, kune vaingwaudza kuti Kristu but vakunyaudza, asi Jesu aiwa apere pano. Kubva uku kusvika uku zita rake ngarirumbirwe. Don't sweetest carol ever sung, zita raJesu. Saka kana tazviona izvozvo tabatsirika, but zvinoda constant, zvinoda consistent, kuramba takabata pana Kristu nguva yese. But moment yatobvisa pana Jesu maziso takuwara. Tevereka chiseobhedhisi pana Peter akafamba pamusoro pemvura. Ellen anoti hanzi akazocheuka ndobva atarisa madisciples kunobva kunachikunyora yakaseti tangu on top of the water ndobva anyura. Saka the moment yaunobvisa focus pana Jesu unonyura. Even uchiendesa mupfugama tuni right netembo necrescendo mazita akabva pana Jesu tonyura. Izvi ndakabata mai ndichakuti maigwenere manoona ine zvine kuti pamberi the moment yandobva pana Jesu iti ikanyura kunyura chaiko. Saka tisabve pana Jesu. He is the author and the finisher of our faith. Ndiye Alpha na Omega, ndiye leta rekutanga rekubhiki nekupedzesera. Hatina wedzi atinogona kuufoma tisina maletters iwayo. Saka karikita yedu nemawedzi edu nekudya kwedu nekufamba kwedu
ngazvive paalphabeti yaJesu. Munhu ngaakubvunza naye mukuru, stepi yamuri kufamba izvei woinongedzera, kana isipo pana Jesu woita difomo. Saka kudenga hakuna kana Jesu wedu. My mother told me before takaenda pakudzei primary. Iye zvino tofanira kuziva kuti pana Jesu ndo pane salvation. Pasina Jesu hapana salvation. Kamboenda pane imwe nzvimbo vanhu vane musavadhafa kusvika kudai dhingi by 1 hakuna kana munhu. Toita sei? Vanhu pasta tanzwa kuti nemba yenyu chokwadi kwakuimba ndobvanaendirwa imwe songo yekudhabhura avateeresa saka anonga tichidei so konde titachona mawedza apedza tingatoti Jesu tierese tingodzokorwa tisopari ndobva vazotsvaga imwe yaita zvakanaka ndobva tazopani. Saka Jesu ndiye context izi nemunamata. Jesu ndiye context yemharidzo, ndiye context yezvese. Kana tadaro taamaKristu, asi tikamusiya takuda zvimwe takuwa. So Mwari dai vatibatsira vatikomborera kuti pese patichararama akative vanhu vaKristu. Amen. Sisi mamusati maroorwa timadvantage roorwa is the context of Jesus. Nekuti mukoma roorwa is the context of Jesus. Roorwa iwo munhu anotidza Jesu rokumuridza pitch fight imwe chete morowa mese. Amen. Kurama tierese nekamuiri azvene asi vaivaiva pane zvakaitika unodzoka futi kuna Kristu. Ndo zvakanakira Kristu. Mutadzi amboenda akanotadza apurana akadzoka kuna Jesu anotambira. Patisire kwedu vakadya pizza yatiri kuvaona neuye akatenga doro nemari yefetaiza pane 16 years atitaure naye kana kumufonera. Asi kana tichirevesa pakunamata, let us go and phone him, toita reconciliated, adzoke kuna Jesu. Hatidi vanhu vari hybrid pakuonekwa matambudziko waJesu asi pakutaura neSatani. Pakuti pakuwana kuti aiwa there is a Christian, but kana akutaura nyaya dzemuraini unotoona kuti mukoma waSatani. Unengotanga kunogadzisa getikondo aiwa uyu ndiye chaita iyo. Saka Mwari ukakorekta reformation zvakaipa ngazvipe makuhwa ngabve pamunhu waMwari makomana nezvinhu zvisiri izvi. Ungoona wega ungokana dhana Jesu tinokuudza kuti aiwa itrauza ride pandakasvika pacho napaiti bhozikaenda kuna Jesu zvinoita zvakanaka. Hanzi endedzai get close to him, there's a big change. So ngatisei ukona pasina change hausi wasebera sebera futi. Ukona moto wakwidzwa kuti usingadziirwe sebera unozodziirwa. Zvitema zvese zvinonyauka taenda pana Jesu. Saka dai Mwari vatibatsira vatikomborera Jesu tipone. Dzimwe bhipi dzinova neJesu kana vana vaita zvakanaka, but ndi Jesu anozviita. Aitada Mwari ndakanzi neumwe mudzimai zvandinamatai murume wangu haasi faithful kwandiri. Mama ndikamunamata akava faithful kwakona zvakakura. Ngatinamate kuti murume waiva faithful kuna Mwari zvei zvaita. Kuti musikani uchambove faithful pane zvimwe zvaMwari zvese uri kuda ini. Kana ndaa faithful kuna Mwari maizvoti zvabhadhara zvabhadhara ndaakomplete a complete person. But ndikangovereka area 1 yebhura notirowa kuno 10 to 10 munhu akaimbika kwese akatadza 1 kudenga chetisinacho. Mwana kutsvaka completeness kupera nekuzara. Saka tikapiwa central message naMwari kuti tipone. Hatina kufanirwa nekupona, but naJesu takafanirwa nekupona. Hatina kufanirwa nekunofamba kudenga nzira dzegoridhe, but because of Jesus takafanirwa. Amen. Hatigone kukwana mukati mekwaya yekudenga, but because yaJesu tinogona kukwana ikoko. But tiri kodiwa, let all our sins be transferred on the person of Jesus. Tangodaro tatopona. Zvawakamboita kare noBlueberry. Even akadya munhu akauya kuna Kristu anobatsirwa. Even akaisa hoiko netumagaka pane kamwana kakafara pane do paya akauya kuna Jesu anotoponeswa. Semumuromo wakatsenga nyama yemwana unotsenga chiro chechipikeni chakamira kuya kwake kwechipiri. Kristu akanaka, hakuna anosiyiwa kunze.
Ndikaitina vanotiwa, I want to be in that number. I want to be in that group when we shall welcome the coming of the King from the eastern side. Varipere vakanotina madefesi vasimuke vanoti Kristu paanouya haasi kuuya pasina ini ndendiripo. If it means kuti ari kutora munhu 1 ndini wachona, kana achitora 2 ndini nomwe wandisingazivi. Mwari vatibatsire vatikomborere. Ngatinamatei. Mwari wedu makanaka semangwanani tinokutenda ine kuti muri kuponesa. Makaita sanctuary salvation, sanctuary plan, kuti zvitema zvedu zvese zviende pamuri, tisisari tisina zvivi tigopona musi wamunouya. Asi pasi rino rine zvakawanda zvinonetsa, zvinoshupa, zvinokanganisa. Tibatsirewo Mwari. Vamwe tatika kuunika, vamwe tatangotsero zvakaita navaebeni. Tibatsirewo Mwari, tidzoke kwamuri nemutitambire. Tinofanira nekunge kutoti inini maarms enyu ari outstretched kuti mutite welcome. Tibatsirei Mwari. Vamwe vakagumburwa zvokuti vakazifunga misodzi dzinodonha izvozvi, asi hatingasiye tenga Mwari nekuda kwemisodzi. Tibatsire kuramba takatungirira, tibatsire kuramba tiri pamuri nemugotikomborera. Vamwe vari kurwara, vamwe vari kunetsekana, vamwe vari kushupwa naSatani. Tipewo salvation, tipewo victory. Tanamata muzita raJesu. Amen. Amen.